Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives. Mari yangu yatakashanda pamaini chose pamusoro ibani pamusoro madzishe ndau yandine nhau yangu nemunyoro murume wangu takashanda tese kumaini kubva 2013 ndipedza maini kusvika kuti nawo saka ndakatsvaga machaina ekuti tishande nawo kumaini. Saka machaina auya vakati opa mari ekutanga takambopiwa imwe mari takashandisa kuvaka. Ezviko zvino vanga vauya vakauya nemusi weMonday last week musi wa8 ini ndabuda kuenda kuHarare kuchechi. Saka vakabva vapa murume wangu 17,000 ndadzoka musi weTuesday baba havana kuwanika pamba pedu. Ndakasvikira pane vanhu zvikanzi baba havana. Vazodzoka the following day manheru vakati hakwa ndakwanisa kutaura navo. Ndabva ndazotaura navo makuseni ndikati makafamba sei kwamakaenda? Zvikanzi takafamba zvakanaka. Ndikati alright, saka makabudirira here? Zvikanzi ndakabudirira asi mari yangu ndinayo, ndoda kushandisa zvandinoda. Ndabva ndangoti alright, manga mafunga kuti muishandisa chii? Zvikanzi mari yangu ndaipa oti achireva mukadzi anogara pashop pavanoswera vanhu. Ndabva ndati ko munoendesa sei mari kumukadzi uyu? Kufamba sei? Zvikanzi ndafunga kuita business naye. Muda kuita business naye, saka mutaura kuti mari yacho yese ndokwairi. Zvikanzi ndokandaendesa. Ndikatara baba mberi musidaro, wai matrusta munhu kumupa mari yakawanda sekudaro? Kotadii kungoita sezvatakangoita pekutanga mukuvaka kwatakaita. Izvi ndo mari yatikutarisira here kuti tikarufa muchitenga motikari yamubuda imini? Zvikanzi zvakatotoronga ndizvozvo. Saka ndakarwadzwa zvisingaite, ndakabva ndamboenda kupolisi kurisa nyaya yangu, ndichibva ndanzi nyaya yenyu kuda kwamambo, nokuti nyaya yekuti mukwanise kubatsirwa namambo, mukwanise kusheswa mari kuti inzwe kuti nyaya yenyu yakafamba sei. Kana zvaramba modzoka kupolisi moisa ripoti yokuti murume akatora mari yamakashanda nese. Ndopa nyaya ndawenga baba kuti ndibatsire. Mainzwa here baba? Urikuti pamusoro imambo. Inini ndine mai ndingasikwa navabereki vangu. Mukushanda kwese kwavandichiita kumaino tichishandidzana pese pavandichiita zvemadhamu amai ndo vaitoenda vachinotora mari nokuti ine handiende kubhoira kazhinji. Naizvozvo mukufamba kwenguva kwedu vazoona kuti inini rega nditsvage machaina. Machaina vakambotanga vatsvaga zvakaramba ndavanazotsvaga kuti mamachinese vandikati kuti ndibatane navo pabasa. Ndabatana nemachinese tawirirana, ndanyorana navo agreement, ndawirirana navo vakabva vandipa chikamu chemari chokutanga. Mari iyo ndibva ndava nayo kumba yese yandikasvika nayo yanga 25.5 ndibva ndasvika nayo kumba pasina kana mari yandabisa. Ndibva ndasikoiturukira kuna amai, ngati kwa amai toita sei? Mufunga toita sei? Kanzi zvitwana nditsvage stand tovaka. Ngati aizi dambudziko. Asi panenge mwe mari yokuti hatikazoendesa yese kustand, totsvaga imwe nzvimbo yekuti tosponsa kuti mari itenderere. Kuti tikaendesa yese ka1 tosatisina chatikabata. Zvikanzi it's okay. Ndopakatanga kusponsa kwamagogo kwatikatenga chiguruguru chemvura nemadhiramu edhiziri nemafuse ikoko. Uko amai vachivaka imba nemabhiuda, ini chendochi kwamagogo ikoko. Avati vapedza kuti imba yanga isara apa isina kupera. Ndikati no, sezvo kumaino kwamagogo nekuhanzva dzenyu ndokwaposa vakuita se vachienda vachinomonita chiita se chikutora nzvimbo. Vapedza izvozvo vaenda kumatengi nekwamagogo. Mari ichibva yabuda but panenge kusawirana kakaitira between ivo nehanzva dzavo miri pamari papo. Panzwisisa zvadaro but no, right anyway mari iyi yabuda yacho andika
kumadanda kusini isuda mari nowani yako ya ndokuva kwaida kutoenda nyaya chiko ndokwada kutoenda nyaya chiko tenda kumashure ndiyo ndati no pamari yacho amaona kwamagobani imwe yacho ndaipedzisa chi imba panoti imba itase tiimise panzira pahafu imwe yacho titora magrupu enyu anga munawo kwamagobo muenda nawo chi kumaini pane matombo angarova kudhara nemaescavate ani munogara iwayo nokuti ikoko gombuti kwakune rimwe grupu ranga ririko rekwabhandi banzwisisa ndanga atopa rimwe chi kuti vagare matombo right zvadaroka kanza honi ngati no inini kuno kanchakwanisa kuba nokuti machina akundiponera chero nguva bodza tichigadzira baipa reem kurana kwandakaita nemachina akuti kukazobuda ema certificate ochondipochi marandinga ndoangaudza amaiti no pamari iyi iri kuuya ndoda kutengaochi mota notsvaga kaproject yokangokuita se kekuita imadhambu amunawo uku that is almost 200 tons vakarova ndenyu ini ipapo handipo iyi handichapiwa ndotsvagaochi chifambiso chokuti kana dhiri handa kuita ndinenge da kuti ndifambe kuti kwandinogara kuno kushamba nekune maini kure nekure zvadaro tatotenderana takatowirirana mumba maria yatase yazobuda ndibva tatonoichengetedza bozi vangu asipo kaa tatonoichengetedza pana mari ikapinda mumba munomu kazhinji pandanoisi zvokuti mukatotarisa miri wangu ka inyaya kuti wakachekwa kudai nenyaya dzenozechi yemari nokuti ini kazhinji anowanzobata mari ivo ndivanenge vane mari yese manzwisisa nyaya iripo wachiwane kuiswa kwakanaka sei but nyaya yakudapa ndandikutaaa yakafamba sei mari zvadaro andika ndapiwa mari yayo ndaichengetesa kuti hapana kana kuti igare pumba muno inonetsa reka ndiichengetesa naichengetesauoti nyaya kune kunzwa kwandaita iwe kubva muchitanga naamai muchitanga musha wenyu pamukushandisa kumari pane paukaita dambudziko napo pandikaita dambudziko napo andika inyaya yekuti pavanochengeta mari yese andika pabasa rekushandiswa kwemari pane paungati aiwa apa amai avakashandisa mari zvisiri zvizvo kuti izochinja ipapo handirambe akafamba zvakanaka asi iwo mweya wazokupa iwewe kuti mashure ukamuchifambisa zvinhu zvenyu zvakanaka sokutsanangura kwako iwewe nhasi iwewe mweya wokuti uzotora mari unoisa kusaidi izvo zvakangotanga kubva kumashurani pane ivo pavakambondikumbira neshamwari yavo kuti no bhizinesi redadonha tikumbiro mari andika chibva natovapa almost ma5000 vadaro kashopu yavo anga mukadzi waStephen uya vadaro andika hapana kandikawana shopu chikaibhuroka nyaya yavo yamudare haisi nyaya yakamboitika inyaya yemari iripo iwewe autunge zvakamboitika autsire unotaura kuti mari yavo yadei adzimai auchengetedza mukadzi womunhu unoyanaye mumba mako daizvo pasina nyaya dzimai wangobuda 17,000 da kutenga mota andizvozvo ndizvozvo ini pana patikupa mari kasi yopa 200 tons dziri ungodzitamba ndinofana kuda mari yako tutamba makasi bhozi igoridhe makasi twakuda nacho kana ukabato more than 17,000 mari yayo ya ndinonya yenda iwe mudari enga isingawe iwe wadongoti tiuti pane mugoo wake kana hapana chete ndopane nyaya nokuti mukadzi uya kuda mugoo wake iwe kana usina mona madzimai paipe hai kutsika nekufamba zvasati adairefena amai vatotaura mari shoma vati 17,000 iwe wati 25,000 aiwa ndeyekutanga andikasvikaenda kwavata aiwa apata amai ava tokuti wakaisa mari umunhu ari kushopuko unova ikoko kwausiri kubva pana zvezviri unova kwausiri kuzobva uchinwira uri papi iyo wakuti ako yekwakuzonwa mudiyangu wagara mari apani ndo mari yese 15,000 pane chakanaka pachine kuti dharako kanaka ikambi ane kuti kakaitiyo kanasiwa papi pa anozi matauro vaita
Ndakubvunza mubvunzo wakati upindure. Wakagona here kutora 17,000 yepamusha pako chinochengetesa mudzimai? Iwo pache zvako wakazvigona? Ezvongu ndakatozviti. Ukazvigona here? But ndakazoitora mari yangu. Ukazvigona here? Mubvunzo wakanga wakagona here? Ipakutora mari yako iwewe unochengetesa mudzimai asiri mudzimai wako. Right, ipapo kazhinji pese kutrasta kwandikaita munhu andika ndokuti isusu kana tisina chunhu andika pambandika ndokwanofira chikwereti. Ewe shamwari kuti munhu ndikutere ini ndikabvunzwa kuti amushumuri ukaenda kutoti kuenda kushamba ndichienda kwanyamarovo zvinoita here mubvunzondokuti uyu zvakagona here kutochengetesa mari yekunomwe mukadzi chete ndaifunga kuti kugona sikwakuutadzi. Wakazoswoleka hapo wotora mari. Mari yako wazoitora? Ndakazoitora mari. Ndakusvika patuda manje. Anzi ndamugogo wangu. Pamari yako watora. Baba, ndozanati isusu tichironga nemukadzi uyu pamari iyo. Mandanzwa anochitaura uchitiwe uda kutenga motikari. Mari kana yauya unotenga motikari akuite 2 days 3 days. Anditika iwewe mari yauya adzimai wako wakaudza here kuti amabhoi mari ndakwenda kutenga motikari. Ndo patakayananiswa nepolisi papo chinzichi iwe chenda unotenga mota yako andika watenga mota yako muchiona kuti pamaprojekti angu achida kuita achoka panozosara mari muchionesana nadzimai makaenda kumotikari ndakaenda ndikatenga mota. Makatenga pakasara change mari. Ndikutanga mota ndakatenga 9,000 andika kozoti 500 ndandikakuritsa nchendesa kubasa kwavo kuwebu kwavari kusport. Mari yasara panguva inoyeka 3,000. Imama ino kuti kuda ngori muda mari. Muri moyiwa. Sorry baba. Pangore wandaida ndikuda kuti ndikwanise kurufa imba ndigare nevanhu. Asinacho mubvunzo kuti ndine mubvunzo jegerere ukuthi baba vati zvakakuwa 17,000 ndizvo ndokubva vati ndakatenga mota 9,000 ndizvo ko mari yasara zvandipasara 3,000 ko imwe pabva ndapisa 500 soke patapisa pa 17 kusvika pa 300 pa 3,000 kubatsira nemudzimai wako kudainoende kugara pasi nemudzimai mudzimai wako ugare naye mutsanangurira nezviri pachena haisi nyaya yakakugara bese semurume nemukadzi andichazvinzwisisa nokuti kugara bese honguti kugara tese anongoya makuseni pavo mari yese iyoyo ine mukadzi iyeyo mukadzi iye akamutengera zvigaro zvehupu ndozvandiri kutoita kunzwa zvigayo zvehupu zvaakamutengera mukadzi yanzi i3 saka ndaenda kupolisi vakashedzwa nepolisi vakanzi chitaurire kuti zvafamba sei vakatsanangura nyaya yavo vakati mari zveshuwa ndinayo zvikanzi ko izvo zvigayo zvacho zvamuri kuti makatenga rini zvikanzi mukadzi iye ndiye akaenda kutenga ko unozotengerwa zvigayo nomumwe mukadzi wako aripo uyu mukadzi asina murume saka waiwa zoenda kuti mukadzi aenda nokutengera mari yemotikari yacho iri kuchengetwa nemukadzi asina murume muri kudanana here nemunhu uyu kubva varamba aiwa zvisi kudanana naye saka ndobvanzi iwewe china unotora mari yese kumukadzi iyeyo zvigayo zvawakatenga kumukadzi iyeyo ena unozotora uende nazvo kumba kwako kune mukadzi wako muchitsvaga pozisheni yamunoziva kuti muri kuita bhizinesi bese mari iyoyo kana uchinge watora mota wotora mukadzi wako mubva maenda notenga mota saka kubva ipapo murume haasi kubatika ndikuita kungonzwa nzi vakatenga mota irikupailota mazoro zvigayo zviri pemukadzi shamba ngatidhirei chenje yasara bozi nyaya yemota mamuchiziva nditi nyaya yemota ndaiziva maiziva asi makuda rufobvayo yajanditi 3,000 yasara mwana mai ndakutokodzira nezvinhu zviri unokuti akakutsvaga zvimwe zvinhu ka hazvichawanikwa Facebook
Dambu libera mai. Kune 158 tons. 158 tons. Muri comfortable mutora dambu na saka tara murumo wenyu une problem nazo. Ndire dambudziko razvo baba because masembos acho edhagara ranga riri dhagara kangorwa nescavate. Saka rakangosangana majanki nebhati. Masembos acho akadzikira rakatorangwa kuti at least 158 tons. Amushaya $7,000. Are qualified. Are qualified. But maraba sisi. Isuti sumuna mabada dambu pane $3,000. Mukunge. $3,000 comfortable kwa mai $3,000. Ndakwanisa kuva 2,000. Kwanisa kuva 2,000. Imwe 1,000 sezvo ndichienda kubasa ndike. Ano. Life hai vachikorokoza varume. Tsakuwirirana muno. Life hai perere pakwana 17,000. Unogona kupangadzwa nguye 17,000 yese. Ndo last mari kubata ile. Mwangu kupesa mchikopondwa chete. Saka ndinganimudze marika. Ndopa mukazi unozadza shop nematemba aya orega kutora profit. Zvina ndodzokere kubasa. Tupuwe imwe mari. Indiri kuudza kuti kana imwe mari yaenda yapera kuti atanga kudhana zvirimo. 2,000 edambu. Amai ava tingati vapondwe. Aiwa vapondwe vasinako. Chakaipa chaakaita murume zvekutengesa mari mumukasi. Aiyo, uyu murume uyu itsotsi. Itsotsi romombe. Sei kuti uri tsotsi? Hausuda kudira mukadzi wako pachena kuti pana amaini. Amira ka. Isu adina kuvharika. Anaka chiko mukadzi uyu ungabva wapa 17,000. Akamuka kuseni achitiza kuti yeye unozomwana kuti. Iko mubvunza uri here iko mutumberi. Matemani. Matemani. Ko wakachengetedza mari here. Aumuziye. Autoziya. Munhu akakujaira kushandidzana naye. Ari mukuona zvakafanana nelast time mambandika. Takaita shortage yechiguruguru kumaini kwandika. Chimwe chiguru chandatenga chaenda chikwamagurubandika. Ngati no tete imi ndimaimboda zvokusponsa. Kune munhu akutora chiguruguru kumaini kwangu. Changu chakaenda chikwamaguru. Vavatoti andizonyura here mari yangu. Kata teta munyura asana mubvera nyura chi. Vapai mari yechiguruguru. Vavatoti tenga chiguruguru vavatosponsa nezvimwe. Bantu. Opuchi mari yacho ndata se? Bana izvo zvazvikwanifa isingapuwe 17,000. Zvaita kuti mutengere zvigayo. Aiwa, hapana chigayo chakatengwa. Hapana chigayo chakatengwa. Chimwe chomubvunza muntu nebasa. 9,000 plus 3,000, 12,000. Ndizvo imwe iri kuti mara. 500 yandikatenga jati 2.5 kumai kwavo kwavakusponsa andika. Kozoti 500 imwe andika. Yakandava kuti ende kuchechi andikunotenda andika. Yavakazotora andika. Kozoti hanzvadzi yangu andika. Yakandikumbira kuti no, kuti chi ndakumusa chi shopu chi katakushopu pamunda pedu navanamba chi 8,000 andika. And then tete avana vanati ine hanjana zvokuti mundinitsandika 2,000 yenyu andika. Chiguruguru chamukatenga chiri kumaini sezvo zvinhu zvazvase zvanyikwa ndika nobva tabhadhira kubhadhira ipapo pa 2,000 bva tabhadhira chikwereti chataitora isi chikumba neni chitora chikwereti mushopu mavo. Man 500 energy ikushanda ugold bay kwandiri kusponsa chi kwandiri kuvhura $2,000 iri bei. $2,000 andika. But haizi chipana iri kupi? Iri kupiko? Chimbotaura tese. Ane shop mpawadzane kuchipara. Vanoenda chinotora chikafu chokusonga kumaini kwavo. Vanotora chikafu chekumba kwavo kana vasina mari. Havana kutanga kuti vaziyana nhasi apa pazvinda 17,000. Amai ava vanovaziya, baba vanovaziya. Saka nhasi zvazoita senge ava vaita senge vasikuvaziya but vagara vachitoshandidzana navo. Vakatowirirana kuti tengai chiguruguru munoisa kumaini. Achiyera, saka naenda kumberi. Ava amai ava kukumbukira 17,000 nokuti ava zvimofuma vakazarisa vakapa 17,000 mura. Achiyera mabvunzi rangu tete vaita basa maclarify vanosendera vanishandidzana. Bvunzo wangu ndokuti
Imimi pesa mama kafa here mazomuka nhasi mukatazobata u17,000. Imimi atazokutrasta imeri mwana wamai nei upai 17,000 muchengeti muroora wodzoka kuti ndotenga moti yangu ndabvisa mari yakati mudzimai nana kupa mari yakati ino dhambu iri mudzimai wangu chitora dhambu imamodi akuroora wazizozotaura chimupomukana chikuitira ndechekuti ngamaziva vadikira kuva kwavo. Oh, hiyo ngatisiye isabirwa another day. Atisi kutsvaga kati asi vakatoti ndini handodokeka chekwa nebhodhoro naamaigu ndakuda kunobvunza nyaya iyi ndombova ndichisiyana inyenisana nelife yangu makuda nemari yazadzi yangu saka vagara vatori matenshin dzavo iyi mari yazouya hayo ka asi vanhu vagara vatori matenshin dzavo toti uyu akachekwa first time akachekwa matumba kakuda pasi second time ndobva achekwa namaigu saka itenshini iri kuzongosangana pamari but nyaya ikutotangira kure mama vari vaireta mukavavhura ipapa pavane mavanga ende hanzadzi yake akatotadza kuenda kuti inoita police report ichitotya kuti mukadzi anosungwa ndobva vakumbira private doctor nobva vasonerwa pamba vanotori maspeech mamwe asati atooma zvemanje manje izvozvo ichokwadi maungovhura kesi chokwadi pamusoro navo auya kutaura chinokufadzai kuti mimi makutadzirai mosenzesa uraya chi nokuti iye akakubvai tisakuenda kuita mapurisa handii ndikubvuma kae haana kuenda kwese ikoko akaramba achiudza izvizvizadai asi ndinomusedza zvokuuraya handizvokuuraya chikonzero chiina ima pamusoro vanhu ndauya vanutaura tete chokwadi takatokwadzana nokuti ivo ndo vakatouya nebhodhoro racho saka panguva yatakabatirana mai vepamba pedu vanonzi mai chirimba vaivepo patakabatirana vachida kutirova nebhodhoro ndo parakapwanyika richinomuchikaaa tese tanga takabatirana takachekwa maoko uyo urabuda ndingakwanise kumuratidza mavanga acho david nyaya iwewe murume ipa 2000 mukadzi but amai mukadzi ari violent akaita murume here wavo muri mugweche ndosana mune hunhu wechigweche manje zvakuda business chigweche hachibhadhare manje toita zvechigweje ndivo vanokuti kubasa aiwa chigweje unopa usvika pane mari chigweje chotousvika pane kunyange zvavo mauraya munhu tore mari chigweje chamukuita ndochatikuramba isusu muri kusimosikeokai handizi mainai kamusingarwisani tokusapota ise kamuchirwisani uyo akazvarwa uyu paakabva kuna hama hamuna ngomugadzirirwa chito makangona akangomira jesu akangomugadzira kuti amirire nini asi kana hanzvadzi kana chiimiti kwanaini amai chichenyu ukatanga chinochanga chii kana uchinge mapinda mushi chinotanga chii kana mapinda mushi kuna dzani uyu murume akati wako dzenyaya ndikudziona nanzi waitanyaya kuti mainuko maina nanza dzenyu uchidai iya hapo imimi muzvitosemusise kurapura hama dzake uyu unena handidipendi kuti vasaende kumaina aiwa ndatise kuchirapura kuti kana uyaona maita hondo kana uyaita hondo akauya zvodzeni unotaangwa muteerero ipa wamutonoteerera nditovadzivisi nokuti maini haisi musita rangu kuti ndivadzivisi kuti vauyaakutovada kumakwei anokuti andivadi mune foni here mune foni wangu ndinai
ndikumbira mudhari namba yamwene wenyu kana yatete ndakuona kuti yakasibwa dzichii amai murume anopuwa zita makavati ani dzatete ndakadziche anti dzamama ndakadziche mama sabungu wafonera mama wari kunzi vari kuamerica ndatinubvafonera tete handisitaura navo saka pei tete vangu neruvada vakatanga kunetsana nemurumba maerano nemuprofita wanga takaisa kumba ndokwakatangira nyaya dzacho komune muprofita anga auya apiwa sangano kunzvimbo yemondoro murume wangu ndobati tore muprofita tinoise kumba nekuda kwemhepo dziri kumbako dzinombopera ndabva ndatovabvunza kuti ko imawirirana here namama sezvavako vari kuudza ndobati anoisa wirirana tiri tunhamo tete ndikati mangwana zvizonetsa here saka zvadaro muprofita wewe aenda kumba tawirirana nababa aenda kumba saka ndakazongona koya tete vachindifuna kuti iwe imbwa iwe iza muprofita wako wakaisa kumba kwedu vanoti ko imimi makazvifambisa sei ndokubati but isusu takawirirana nguva iyo ndakazongona meseji yamama vakutondisira udhiwa kuti bvisai muprofita unyamaisa kumba akadisturba zvinhu zvangu tichakonana saka kubva ipapo hatina kubvira tatozobva tanzwisisana kubva ipapo saka muprofita ndakabva tatomubvisa ikoko tatomisa kune papanisi asi naimi zvakaaisisi ndangoti muona kuti nyaya musha makumwa makagara mise asamuwirirana munoora musha akacheka hanzvadzi yako uchibvaona simba kuti uyo akacheka hanzvadzi yangu yetinongogara pasi muchiita sei tuwirirana anditi kana makuzoda togadzirisai mume wako mauya togadzirisai nhasi hamusi nyaya mawirirana murume inopa 2000 mukadzi mudo yako mupa 2000 asinga mugara zvakanaka mabhodhi kushandisa Zvino yakafa makabuda hura munoita sei kurakidza inomusainira 2000 mimi dai pasi kumube inomusainira 2000 dai pasi pate unoya naye vantu mawana 2000 uye zvipane chatanga ndataura mama nemi mese vakateerera kuti munhu vanhu vanozokubirai mari yareka ndimi munovaderedza nenyaya dzakafanana nedzii ezvinezvi vanhu vese takuziva kuti kwanga kune 17 chini moteerwa manheru kana kuti ikoko kwamukachengetesa handisi bhengi kai mabhuru mari yese yaita sei imi munovacho maita sei dzikamai kana mabata mari dzikamai kana mabata mari mudzimba unopuwa mari yenyu mangwana saka hazviri kwakoti kwacho saka tanga takanzi mbukoti sende muzvabvisa ipapo pemukadzi iyeye zvigaro zvehanzi vanga vakaisa zita remukadzi iyeye saka muzvitori asizve pamutemo hazvisi zvangu zviri musitamani kana vakadzi chaivo kaenda vaviri propata ikaenda muzita remumwe chi uyo matomubudisa asina zita ripapa atoita sei atobuda titarisai 158 tons dzegamu dzamakapiwa nemurume wedu zviri kwauti zvisiyana azizega kuti vatwa nedzimwe 78 zvanonga kuti pamunonyika dzese dzinokutura chi mari yacho rega ndobvunza tete mukumbwa sei kuti hanzvadzi yenyu yakanesa zvinhu zita romudzimai wemamuchitaura munonzwa sei akagonekwa here nopane mubvunzo wangu maine mhuri yani saka imikuona mashezi mese murume imama muda kuwirana atete ndopakutangira minonga wenyakupiwa zvekudya zvese ende mugara pasi iyo plus garai pasi mukuwirirana muda kudya zvino chumai tisika kudya nemunhu wese susendiseni modya vachiwisa makaisa machaina
Hazana pedzerana nawo. Avacheka kupedzerana nawo wega. Iwewe ndoona machena akasimba mwana wawe involved wacho. Ubvise hono. Mukutsvaka mhepo kuti azive kuti tise mapoto mhepo ipere, mhepo ndiwe. Iyo ndiyo mhepo iyo. Ndinokumbirawo baba ndechekuti chimwe chikusakisa kuti matambudziko adai murume wangu idrunk everyday. Haana nguva yekuronga kana edha yekuti tibatane. Hapana. Kozi nguva izhinji ndautoka kwamuri mama nikutenda here shuwa kuti maini ndiyatezvana muri kubvuma zvechokwadi mumwe wese kuti maini haisi murume wenyu ndeyatezvana. Maini ndiye murume wangu ane syndicate wake anonzi Manhongo vari 2. Kwenyu zvokuti maini ndeyatezvana nebaba wenyu muri kuchitora ku Akangoriwa license baba vashanda. handi mukuzvindura here zvekutora Ndizvo zvere. Ndizvozvo vanga vakasiya mabhokisi avo aripo. Mama dzimwe nhafuka tinozvibaya tega. Ipi inozwisisai kuti makawaona mese. Mapazvisa. Inozwisisai moshanda mese mari iuye kune munhu wese. Ndizvo zvinoita zvokuti mangwana chikunetsana. Uyo is not your enemy at all. Mese muri madzimai yani. She is not your enemy. Utana nyaya drunk zemurume unozoita sei. Unotaura nani? Naye makambozwa hanzvadzi inoda stereki. Maona varasima mhosva. mukuona manje Muchibva pano sisi muchibva pano uyu muroora mutarisire mumba kwenyu mutambire takaikuwirirana ndokuti mugone chichonzo maini choda choda kuwirirana mazvizvisa ndokuti mugone kukontrola murume wacho ipapa ndizvo kubva kwatatisugavanogara pasi ina handisise vanhu kurarama kuti tichababa chani pakuwirirana kwedu chafanana kumapositions anditi endai ndikuudza murienda kuti igofambwa navo endai munozotudza kuti mukakuya kudai here mutati kazowirirana uchibva ndokaita nyaya mozodzoka kudai endai kurumidza ngavadzoke kudai kwenu kuno vatozoda ukazogara religion yekumba kwavo yokukamera 2000 kuita rini munhu wacho andingachengetedza akati bude anogona kudzoka pakati papa pana pakati pamadhezi pamadhezi iwa ari kuteera bati ndopanoita anenge aita isikuida chitatu chacho kuti akatongoa inokurumidza inogona aita se muona 2000 dzechitatu apa vatikuti kuda kuti pana paupenyu mweya wokuti haufaniri kupa vatorwa mari vachichengeta hama dzako dziripo vese vangobva vaita maenemies ako vese hakuna kwete mambo asi moboda it's a long story zva mbangu a long story chena mogara pasi long story gaite short ikaita short iwo chakumamamwira uki long vatuti long story nezvekuti vangowadza zvikuti zvikuseri wazvinzwa asi hazvivanzi venedoro chena kutaure nama chena kumona kudai kuti va5 mind vanoita meeting nemuri muroora aripo uripo anasisira kuwirirana chena tapiwa marisa hazvina ipamode aripo here